Kila pachirongwa chedu panyaya yedu iya iri pachapter 12 verse 18 to 27. Nyaya yavaSadusi vakauya kuna Kristu vachivhunza pamusoro pekumuka kwavakafa. Zvino vaSadusi vakauya kwaari vanoti hakuna kumuka kwavakafa. Amen. Zvikanzi vaSadusi panharo dzavo dzose vanoti hakuna kumuka kwavakafa. Zvikanzi ndiyo nyaya yavainyanyonetsana navaFarisi. VaFarisi vanoti kune kumuka kwavakafa uyezve vanotenda kuti kune ngirozi. VaSadusi vanoti hakuna. Denga riri pasi panapa, gehena riri pasi pano. Unorarama nguva yako, hauchadzokazve. Zvikanzi unofanira kushandisa nguva yako iyoyo kuzviitira mafaro, kurarama zvakanaka, kudya uchiguta. Zvikanzi mubayiro wako uri pasi pano waunenge wapuwa naMwari. Zvamunotaura zvekudenga izvo hakuna. Rangarirai kuti vaFarisi vanongoverenga mabhuku mamwe chetewo navaSadusi. Bhuku remutemo rakapuwa naMozisi rakanga riri rimwe chete, mirayiro yose. Vaprofita vaiuya kuna vaSadusi navaFarisi pamwe chete, asi kutenda kwakanga kwasiyana. Kwakanga kwabva kupi? Wakazofunga zvokuti kune ngirozi ndiani? Wakazofunga kuti kune zvedenga ndiani? Kana kusina denga, Mwari akabva kupi paakaonekwa navakuru vane makumi manomwe navaviri vakanga vana Mozisi naAroni naItamari naErizari, zvavakakwira gomo mushure mesungano kuti vandodya nokunwa. Aiwa, handingati ndikutora divi ravaFarisi, handingati ndikutora divi ravaSadusi. Kristu wakanzi muFarasi nekuti waitaura pamusoro pezvekumuka kwavakafa. Murikunzwa? Wakataura kuti akafa iye achamuka, chikava chiratidzo chokuti vanhu vanofa vakamuka. Wakataura kuti kune denga, iye wakakwira akaenda kudenga. Zvikanzi akataura kuti mweya yenyu irege kumanikidzwa, tendaiwo kuna Baba motenda nekwandiri. Anzi mumba mababa vangu mune dzimba dzakaita sei? Dzakawanda. Ndofanoenda kunokugadzirirai pokugara. Anzi nzira munoiziva. Vamwe vakanga varipo vakati munogotaura kuti nzira toiziva, kwamuri kuenda ndekupi? Hamuna kutitaurira kuti muri kuenda kupi, tingagoziva nzira sei? Nzira akati ndiyo shoko raMwari. Akati tikaita izvozvo zvinenge zvichidiwa mushoko raMwari, tinenge tawana nzira yokudenga. Zvikanzi nzira munoiziva zvakare. Zvikanzi ini ndini nzira nachokwadi noupenyu. Zvichireva kuti wakanga wakuzvienzanisa neshoko. Shoko ndiro razvokwadi, ndiro rinotipa upenyu. Amen. VaSadusi vanoti hakuna zvose izvo. Ndichiri kurangarira inini dutu kana kuti bope rakamuka nguva yaPauro, iye waitaito Sauro uya wakanga wakunzi Pauro weTesaso, paakanga okakatiranwa navaFarasi navaSadusi. Zvikanzi vakaita kunge vachamubvarura. Anzi pakaita bope guru.
pamusoro pekuti Sauro wakanga wataura kuti Pauro wakanga wataura kuti unotenda mavakafa uyezve mwana wenguma, mwana womufarasi. Zvikanzi zvose zvavakanga vachida kumuitira vafarisi navasadhusi zvakambotsvetwa pasi. Vakatanga kukakatirana panyaya iyo yokuti vamwe vanomuka kubva kuna vakafa, vamwe havamuke kubva kuna vakafa. Nyaya iyo munoiwana pana mabasa. Pauro vaidzidza pamusoro pekumuka kwavakafa. Zvikanzi vanhu vakaita bope guru. Vamwe pavaifarira kunzwa shoko rokumuka kwavakafa, vamwe vaiita bope nhamo. Kana ukangosvika pana vasadhusi navafarasi vari pamwe chete vachiwira, kana uchida kuvapesanisa unotongotaura nyaya iyo, zvose zvokuwirirana kwavo zvatopera. Inzwai munzwa pachapter 23 yamabasa avapostori. Zvino Pauro wakati achitarisisa kumakurukota akati, varume, hama ini ndakafamba kumberi pamwe nehana yakarurama kusvikira zuva ranhasi. Ipapo Ananiasi muprista mukuru akarayira vakanga vamira naye kuti vamurove muromo. Ipapo Pauro akati kwavari, Mwari uchakurova iwe rusvingo rwakacheneswa. Ugerepo kuti unditonge nomurayiro, zvinourayira kuti ndirogwe uchidarika murayiro here? Vakanga vamirepo vakati, ko, unotuka muprista mukuru waMwari here? Pauro akati, hama dzangu, ndakanga ndisingazivi kuti ndiye muprista mukuru. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, usataura zvakaipa pamusoro pomubato wavanhu vako. Zvino Pauro akati achiona kuti vamwe ndevaVasadusi navamwe vaFarisi, mhosva yake yapara yekuti atuka muprista waMwari. Zvichida ungadai wakafanirwa kuiurayirwa iyo. Asi wakakurumidza kufunga, wakaona kuti pana vaFarisi navaSadhusi pano. Zvikanzi naPauro akadanidzira mumakurukota akati, varume, hama, ini ndiri muFarisi, mwanakomana wavaFarisi. Ndinotongwa pamusoro petariro nokumuka kwavakafa. Munzwa zvaari kutaura. Akabva atotaura kuti ndinotongwa nenyaya iyo. Ndosaka vanhu vanoda kundiuraya. Sei ari kuzviti ndinotongwa nenyaya iyo? Nokuda kwaJesu Kristu. Kutenda kwavo, nyangwe nokuparidza kwake pavatenzi kumaGiriki kuna vanhu vose, waitaura pamusoro pekumuka kwavakafa. Akataura pamusoro paJesu wakamuka kuvakafa. Wakati adaro, kupesana kukavapo pakati pavaFarisi navaSadhusi, ungano ikaparadzana. Nokuti vaSadhusi vaiti hapana kumuka kwavakafa, kana mutumwa kana mweya, asi vaFarisi vaitenda izvozvo zvose. Zvino bope guru rakavapo. Vamwe vanyori vokuvaFarisi vakasimuka vakaita nharo vachiti, hationi chinhu chakaipa kumunhu uyu. Nyaya yakabva yatosanduka. Vakambenge vachida kumurovera, asi pazvakangobuniswa navaSadhusi kunzi ndizvo zviripo, paakangobudisa kuti ndo nyaya iripo yandikuda kuurayiwa, vaFarisi vakabva vachija vakati, aiwa, munhu uyu ndewedu, totomusapota. Zvikanzi hatisi kuona zvakaipa navanyore vakanga vari kuboka rei ravaFarisi. Zvikanzi hatione chakaipa kumunhu uyu. Zvimwe mweya wakataura naye kana mutumwa. Muri kunzwa? Zvino izvo zvaanoti hakuna mutumwa nomweya. Vakabva vataura kuti pamwe ndizvo zvaitika kwaari. Zvino kupesana kukuru kuchida Kumuka, mukuru wechiuru chamazana, akachida kuti Pauro ungabvamburwa navo. Akarayira varwi kuti vaburuke vamubvute pakati pavo, vamuise muimba yavarwi. Usiku hwakatevera, Ishe akamira naye akati, tsunga mwoyo sezvawakandipupurira kwazvo paJerusarema.
Munofanira kupupura ropa roma. Manzwa manje direction yavaSadusi. Hakuna angel, hakuna mweya mutsvene, hakuna mweya. Vanobvuma kuti kune hutsvene, hutsvene hunobva pakuchengetedza murayiro. Vanobvuma kuti kune kurura, asi kuti pane ngirozi havabvumi. Ko zvino kana zvichitaurwa mumagwaro avo avakaverenga kubva pauduku hwavo zvichinzi zvino ngirozi yakabva pagigari ikaenda bhoki, vanenge vachifunga nezvei? Ndikutaura nyaya yemunoiwana kuvatongi, zvida kuna nyaya yaGidheoni kana kuti yaGidheoni. Magwaro anototaura kuti kune ngirozi. Nyaya yaSamuero, murikuzvinzwa? Nyaya yaSamusoni inotaura kuti ngirozi, vakaona ngirozi vari mumunda. Zvikanzi mukadzi akaona ngirozi, wakati anodedza murume wake akasvika pasisi, wakazoti aiwa, next time painouya ndichanoenda kunomudedza, ugouya tigotaura naye, nekuti ataura pamusoro pezvo mwana ari mudumbu. I think mai vaSamusoni vamwe vasingaberekewo futi ivavo, ndovamwe vakanga vakaita saSera naErizabheti. Asi muri kuona kuti chii? Ndovakadzi vakanga vakakomborerwa, vakaita vana vakazova vanunuro vaIsraeri. Samusoni, Johani Mubhabhatidzi, Maria akaita Jesu. Chingoti Maria anga achiri musikana. Hana akaita Samueri. Hana pachake aitambudzika nokuda kwekushayiwa mubereko, akaita Samueri, mukuru wavaIsraeri. Mutongi wokutanga Sauro asati afa, ndiye wakagadzisa. Komwe ndiani? Naiye Sarai wakaita Isaka. Isaka wakanga uri chivimbiso chavaIsraeri, promise yavakapuwa. Saka murikuzviona Pauro enda unotaurawo nenyaya zhinji pamusoro pokumuka kwavakafa. Kuna vaRoma, kuna machapta akaita sana 14, kuna ana Korinte ikoko munowana nyaya zhinji dziri ikoko pamusoro pokumuka kwavakafa. Handidi kuti tiswere tichitamba tichiverenga izvozvo izvo, nokuti munozviverengera handi. Unotaurawo pamusoro pezvemweya. Makaenda kuna vaEfeso 4 unotaura pamusoro pezvemweya. Vose vanobvuma kuti kune ngirozi, vose vadzidzi vanotaura pamusoro pengirozi. And makaenda kuna Pauro anotaura kuti mweya ndiwo unotipa zvibereko, zvibereko zvemabasa aKristu, zvekuti dzinonguva tine chimwe chibereko. Vamwe vakataura nendimi, vamwe vakava vaprofita, vamwe vakarapa, vakati zvose zvinobva pamweya. Makaenda pachapter 15 yavaKorinte anotaura pamusoro pekumuka kwavakafa. That is 1 vaKorinte chapter 15. Makaendawo mufananidzo wavanopa pamusoro pengirozi, mufananidzo wekuti waAbhurahama.
kuti wakatambira ngirozi zvakanaka, akapuhwa zvimbiswa zvakanga zvakabata Israeri kusvikira kumakore avo ose ekurarama. Saka Vakorinte 1 inozvo kumuka kwovakafa. Amen. Asi VaSadusi vanotaura kudai. Makaenda kuvaRoma 6 nekuvaRoma 7 ndiwo handikati ndiwo matauriro avaSadusi. Maona manje, kufa nekumuka kwavo kuri pasi pano. Pauro unotaura pamusoro pekufa kumurayiro, nokufa kuzvivi. Kufa kumurayiro nokuzvivi chinhu chimwe chete. Nekuti kana usatadze chivi, murayiro hausina basa. Nokuzviona. Asi kana uchitadza, murayiro une basa. Izvo zvinotipawo chikonzero chekuti tinge tichiedza kuchengetedza murayiro yaMwari mazuva ose. Nokuda kwokutadza kuripo, tose takatadza, takasasvikira pakubwinya kwaMwari. Naizvozvo nokuda kwokudaro tinofanira kunge tichikoshesa murayiro, nekuti tiri vatadzi. Kana iwe wakati murayiro hauchina basa, zvinoreva kuti iwe hauchisiri mutadzi. VaFarisi vanoti ikoko ndokumuka kubva kwavakafa. Kana uchibva pazvivi uchipinda muupenyu hwekudzidziswa naKristu. Kristu anoti ndini mvura dzeupenyu. Munhu wose unotenda maari uchayerera mvura dzeupenyu nemaari. Zvaanotaura kuna Johani zve. Ndokwakada kuita sekutenda kwavaFarisi. Kuti zvinhu zviri kutaurwa izvi zviri pasi pano apa. Hazvisi zvedenga. Saka zvino kana zvinhu zvose zviri zvapasi pano chatinofira chii? Nokuti munhu wese achangofa. Zvinenge zvisingasweri chinetsekana nekuti bata murayiro, chengetedza murayiro, itira zvinhu zvakanaka. Hakungotora pfuti nokupfuura chete. Womirirawo kusvika musi wauchapfurwawo. Uchasvika nerimwe zuva. Nokuona. Naizvozvo chinhu chakaita setariro hachizovapo. Chinhu chakaita seruvimbo hachizovapo. Tinenge taakuvimba nokutarira pasi. Tariro yei? Ngekuita sei? Kana uchida kuti chinhu chiitike ungozviita nesimba rako. Kana uchida kuti chinhu chiitike ungozviita nokuromba. Ndo zvakada kuita setsanangudzo dzavaSadusi. Kune rumwe rutivi, VaFarisi vanoti zvose zvinobva kuna Mwari. Vanoti nyangwe nemweya uripo. Mapostori anoenda anenge ane zvinhu zvavo zvavanenge vanazvo, vachifidwa nen'anga dzavo dzinenge dziri kunana Mozambique, kunana Malawi nechi. Vachisangana pamweya nemadhimoni anobuda mugomba. Mugomba munoziva kuti riripo. Gomba riripo. Haritauri zvaro zvakanyanya nezvakabatana. Riripo pasi pano. Vanenge vachibuda mugomba zvavo. Mweya yetsvina. Ndiyo inenge ichitaura. Chinhu chinonzi ngirozi chine simba. Chinhu chinonzi ngirozi chine simba. Naizvozvo VaSadusi vanoti hakuna Satani. Mukuona manje. Makavabvunza kuti kuna Satani vanokuti iriko ariko. Vanongovako sei ari ngirozi? Havazokwanisa kuti Satani mweya. Havangati Satani mweya nekuti havabvumi kuti kune mweya. Ungagova mweya wechi.
Chavangatitaura ndekuti pane kugona nekutadza chete kuita zvakataurwa naMwari ndozviripo. Mwari otirova tiri pasi pano kana kuti unotiropafadza tiri pasi pano. Chikonzero chakanaka chekufunga kudaro. Nekuti kana uri munhu unotarisira maropafadzo ako kunge ari pasi pano, zvakanaka. Hautarire kufira zvedenga. Naiko kutenda kwako hakungava as serious and as religious sekwaangirwa, sekwaFarisi. Ipapo ndoda kukuudzai kuti mose kana muchitenda muna Kristu Jesu, muri maFarisi imimi, muri vaFarisi. Hamuzi vaSadusi. VaSadusi vakafanana nevanhu vanoita zvokun'anga, zvokuromba izvo. Ndozvavakada kufanana nazvo. Pane vamwe vanhu vanotenda kuva vaSadusi vasingabate zvavo zvisizvo. Vanongofunga kuti Mwari anongokuropafadza kana uchiita zvakanaka, Mwari anokutuka kana uchiita zvakaipa, chete chete. Ndizvozvo. Naizvozvo kana vakatarisa vaSadusi, ndosaka vakanga vasiri kudivi raKristu. Vanotarisa saKristu semunhu akatukwa. Vanotarisa savadzidzi vake sevanhu vakatukwa nokuda kwokutambudzika kwakazova. Vakati Mwari anoda kuvaparadza nokuda kwokutadza kwavo. Nokuzvona mwana. Ndiwo matendero echiSadusi iwayo. Tingarambe chipinda here? Atinoda kuudzai zvokuverenga nepokutarisa nezvose izvo. Atindirikei neMako. Mudzidzisi, verse 19. Mozisi wakatinyorera kuti, izwa kunzwa. Vanosimbisa Mozisi, handi? Murayiro. Tiri papo kuti Mozisi wakatinyorera kuti. Mozisi anotaura kuti pane maropafadzo okuteerera. Pane kutukwa kwokuita sei? Kwokusateerera. Blessings for obedience and curses for disobedience. Makazvitarisa kunana Deuteronomy 20, I think ndangotanga pa 26, 27, 28, 29, 30. Muchiverenga izvozvo munozvinzwa izvozvo. Anotaura nezve Mount Ebal neMount Gerizim. Makomo, gomo reEbhari negomo reGerizim. Mozisi wakatinyorera kuti, vakutaura kuti zvakanyorwa zvichinzi, zvinotaurwa naKristu zviyazvo. Zvakanyorwa zvichinzi. Kristu haazongotaurira Mozisi chete, anotaurira navaprofita futi. Kana achiti zvakanyorwa zvichinzi, ari kutaura zvakanyorwa navaprofita. Kana mukoma womunhu akafa, akasiya mukadzi asina mwana, munun'una wake atore mukadzi wake, amutsire mukoma wake vana. Amen. Pane chamuri kunzwa here ipapo? Tsika. Isati tarise kuti munhu akanga ane vana here kana kuti asina vana. Mukadzi anongotorwa achiti inhaka. Maona? Mukadzi iproperty. Ndozvatoda kutaura ipapo. Wakaita seproperty, nyangwe zvakasaya zviita semudziyo wekuti unoswera wakaturika mumba. Kana kuti motikari yekuti unoswera wakapaka zvako panze paruvazhe. Kwete. Mukadzi, mitemo inoda kuenderana nekuva kwake paimba yako, paimba yababa vako. Muri kuzvinzwa? Chikonzero chekuti asiye kumba kwavo auye kuzogara nemi kumba kwamadzibaba enyu, agoverengwa pakati pemhuri yokwenyu, zvinoenderana nemaproperty laws. Mitemo yezvinhu makaverenga kuna Deuteronomy unozviwana izvozvo, maproperty laws. Pamwe kuna Numeri futi zviriwo kana kuna Levitical unozvitsvagurudza, handi? Panobata zvakawanda wanda ipapa.
nekuti kana tichitaura kuti nyaya yerora inyaya yesungano. Murikuona, sungano yakaitwa nemurayiro neropa. Saka pari kubuda zvinhu zvose izvi zvakawanda. Kanzi akasiya mukadzi asino mwanakomana. Wasino mwana, dzimwe nguva munofanira kupateerera futi ipapo. Kana zvichinzi asino mwana, zvireva kuti anenge asina mwana totally, kwete. Panenge pasina mudyi wenhaka, panenge pasina mwanakomana. Hazvireve kuti haana mwana. Anenge anaye, but kana ari musikana anotibatsirei kana achizoenda achizonoroorwa kumwako. Moverengawo pamurayiro wakapuwa naMozisi pamusoro pevana vaZerofehadhi. Muri kuzvinzwa? Mirayiro yakapuwa naMozisi pamusoro pevana vaZerofehadhi. Munzwa kuti zvinonzi kudini? Zvikanzi vana vaZerofehadhi vanofanira kuroorwa nevanhu vorudzi rwavo. Iwo kana uri wekwachitiyo kana kuti uri wekwakatiyo. Munzwa? Kana uri wekwakatiyo, uri musikana, mumba mababa vako musina mukomana, waingokwanisa kuroorwa nevanhu wekwakatiyo chete. Vana vamazi bamukuru ako kana mazi bamunini ako. Zvino unokwanisa kunorara kana chii chatingaita ichi? Wekwakatiyo ndemani? Kazhinji mazi bamukuru kana mazi bamunini kana vana vavo. Hama dzababa vako ndizofa kupo. Moverengawo nyaya yaZerofehadhi. Kanzi amutsire mukoma wake vana kuti zita rigoendera mberi. Zvino kana wakamutsira vanasikana chete, zita rako richandira mberi sei? Mozisi wakauya nesolution akati aiwa, kana vari vanasikana vanofanira kuroorwa nehama dzavo kuti zita rirambe riripo. Zvino kana inini ndichinzi Charles Katiyo, maona wakafa uyu uri wekwemba yekwabamunini ainzi Elimeleki Katiyo, vana vangu vachazokunzi ana aniko kana ndikamupindira mukadzi wake tikabudisa mwanakomana? Kana titori maJudha kana kuti vanhu vekuIsraeri, takutomuti chii? Bhaani, Bha Erimereki ari mwanakomana wangu. Haachanzi Bhachale, akunzi Bha Elimeleki. Kuzvizvo, nyange ari mwana wangu, ndokumutsira chii? Wafa mwana. Pane imwe tsika yamunayo vatema yokuti havachishona. Hanzi yatidzoserei chii? Mufi mumba. Makambozvinzwa? Kuti mufi afa zvake arova, asi munenge muchida kuti agare nemi same mweya wake munoda kuti ugare. Handizivi kuti munozviitira izvi, ndichazonyatsa kutsanangurira. Hazvisi mandiri at the moment. Verse 20. Zvino kwakanga kuna vanakomana vomunhu mumwe vanomwe. Wedangwe akatora mukadzi akafa asina vana. Ipapo tiri kutarira nyaya yababa, nyaya yemunhurume nemunhukadzi. Asi ndoda kuti timboti tsveyame zvishoma. Muri kurangarira zvakazarurwa here? Zvikanzi mweya waitaura kukereke. Bhuku razvakazarurwa rinotaura zvemweya minomwe, zvinotaurawo zvemwenje minomwe, zvinotaurawo zvengirozi nomwe. Uri kunzwa? Mweya, ngirozi
nomweya mutsvene. Mweya munomwe, ngirozi nomwe, nemwenje munomwe. Johani anotaura kuti akaonawo Kristu ari mupenyu, iye akanga akafa kudhara. Zvichida wairota chipoko. VaSadusi vaidaro kuti chipoko chake chaaiona ndozvaaita. Zvinhu zvose zvabatanidzwa chi panyaya yavanhu yavachi yavaFarisi. Ndozvizwa ipapo pakuti mweya, pakuti chi mwenje, pakuti ngirozi, pakanzi kereke. Muri kubanzwa? Kereke, ngirozi yekereke, mweya wekereke. Zvichitangonzi vakanga vakadai, zvivi zvavo zvakanga zvakadai, kana kuti mweya wavo wakanga wakadai, pane chimwe chinhu chavari kuita chakaipa. Ndipazve zvinhu izvo zvatingakwanisa kuipinda nhasi. Mukuona? Asi ngataure kuti zvaienderana nezvavaita. Pakanzi mweya unotipa mabasa akasiyana siyana. Asi chandinenge ndichida kuti mufunge inini ndechekuti pane mweya minomwe here, mweya iyi yakasiyana here. Pakanzi pane mukadzi, pakanzi mweya wekutanga wakafa, mweya wechipiri wakafa, mweya wechitatu wakafa, kusvikira minomwe yose yafa. Kanzi mukadzi iye uchazova wani. Muruzizwa? Ndiri kungoshotina zvamu zvinhu izvi. Time dziri kufamba. Mukadzi ikereke. It's a housing. Mukuona? Imi mwana muchitaura pachishona chenyu makuti ihomwe. Inenge ine chimwe chinhu mukati. Mukuona? Zvino kana taakudenga, chaanenge achiita chii? Ndozviri kuvhunzwa. Unonzwa? Aimbenge ari muprofita, tomboti mweya yacho ndozvaikaita. Aimbenge ari muprofita, uyo aizikanwa nekurapa. Dzaitaura nendimi dziya. Haiwa dzaiparidza dziya. Hadzai dzakaoma. Pane mamwe mabasa mazhinji. Dzaimba dziya. Dzakaimba suwa. Kine basa raite chi. Zvikanzi zvino kudenga unenge uchiite chiko? Handamavhu matongoziva mhinduro yacho kuti iri uye rechi. Yakapuwa naKristu. Ndopanoti papaye kuti tidzokere zvimwe zvakanyorwa kuna Kristu kara. Nekuti tobva tangocharekera ipapo here. Okay, haticharekera. Zvakanyorwa naKristu kuti vanenge vakafanana nengirozi. Ngirozi iripo kuti riite sei? Kuti riite basa raMwari. Mukuona? Kana ngirozi iripo kuti riite basa raMwari, pane zvimwe zvinhu zvisiri important. Mukuona? Dzangomirira kuti tiite chaunenge waudzwa kunzi chiita. Zvireva kuti mweya yese iyo tokwanisa kuita sei? Kuva nayo. Mabasa ose iwawo tokwanisa kuaita. Ruzivo, unyanzvi hwezvinhu izvozvo tokwanisa kunge tinazvo. Asi tiri kui? Tiri sengirozi. Tashandurwa, tavandudzwa, tava chi? Nemuviri yedenga. Mweya waMwari wava matiri, wakubata nesimba. Hauchabata sezvawaibatira panyika panapa. Wakubata nesimba. Chatinenge chidirwa panzvimbo iyo chinotoshanda. Ko zvino tichitirani zvinhu izvozvo? Pane basa handi? Pane basa. Kuchadzava nedzimwe nyika here dzinenge dzina vanhu? Zvida havazi vanhu vakaita seisusu. Zvida chikuru ikoko chinenge chiri shumba. Vanhu vakaita sesu vanenge vachitodyiwa ikoko, vachinzwa nyama dzinotogadziriswa matanga. Murikuzviona? Zvichida taakuita maassumptions.
Ndopaanozoti waSadusi maakutaura zvisina basa manje. Maakutaura zvisina basa. Nekuti takudzamisa pfungwa. Pane zvinhu zvatisingaita sei zvatisingazivi. Asi chiripo anenge achiita chipiko. Iwo wakabva pasi panapa uri bhirita. Kati kudenga kwamana nechingoro zvaina nekubhiridha chete. Uri kuzviona manje. Iwo wakabva pasi panapa uchigona kuparidza chete. Hauda kumbobvira wamboimba kana rimwe zuva. Asi kana wakudenga nokuimba uchaita sei? Uchaimba ndozvokupindura Kristu. Kana wakanzi imba uchaimba. Kana wakanzi rwa ucharwa. Urikuona mabasa edenga. Ko zviya zvinozonzi tichazoona hama dzedu tikava nomufaro, tikaita sei, tichigara nehama dzedu tichifara tichiita sei? Shoko ipapo baba ndoda kuti ndikubate. Shoko kana uchinzwa vanhu vachitaura rinotaura ezifu kunge zvinonzi nyangwe pakava nedenga takaita sengirozi tasarudzwa isusu tagraduata. Igraduation dai yekuti magraduata kuti munzi maita sengirozi. Rangarire kuti una vamwe vaenda kunoita sei? Kunotsvawo kwenguva yakareba. Imi magraduata sengirozi kuti mushandire Mwari wenyu. Kuchina vanhu here? Kuni chine nyika here? Makatarisa pamusoro pekunzi pakanga pane guta. Zvikanzi kwakaita chii? Rukova here? Ranga rine miti kumativi. Zvikanzi chii? Miti mashizha emiti ndeyekuti vanhu vadye. Nemuchero wacho ndewekuti vanhu vadye. Mashizha ndewekuti vanhu varapwe. Zvikanzi vanhu vose vachinamata Mwari musi wechi? Pamitambo yake yaakatara. Nyangwe napakuita sei? Pakugara kwomwedzi. Imi muri kunzwa sei? Kuti panenge patione vamwe vanhu vari kunze. Vasina kuita sei? Sengirozi. Hongu ngirozi kadzinenge dzakutongoita zvinozvidiwa Mwari. Dzinenge dziri pamabasa aMwari. Kana dzikanzi uyai dzinotongouya. Hadzikwanisi kupokana. Dzikushanda nemweya wamwe. Kunoita kunge zvinonzi kuchine rimwe basa rekuita mushure mekupera kwenguva. Ndopanozobuda interpretation yekuti chiipa aiwa wakatofa zvatocharika. Wakutopinda pafezi yekuita ngirozi kana kuenda kugehena one time. Ndizvo zvinotaura vamwe. Asi vamwe vanotaura kuti aiwa pachazoita nguva yekunzi vakafa vachamuka. Kurira kwehwamanda. Vamwe vachienda kunotongwa negehena, vamwe vachiita sei? Vachisangana naIshe wedu. Ndizvo zviripo izvo. Ndo mifungo yose inobuda pashoko iri. Murikuzvizwa? Challenge yakanga yaiswa apa navaSadusi yakati dzamei. Maona manje. It's not as simple as we are here. Zvakati dzamei. Maona. Mapindiriro azvakaita vaKristu ndo atinofanirwa kubata. Ndo atisingazive futi. Maona manje. Hatizive tinongoedza kutsanangura kuti zvinenge zvanga zvakadai izvo. Hauna nguva yekuti pane mumwe angararira zvapera. Zvine zvekuita nemweya izvozvo. Asi hatimbodzorai kwedu kwatakadherera kuvanhu. Tadzokera patsika. Zvino kwakanga kuna vanakomana vomunhu mumwe, vanomwe wedangwe. Akatora mukadzi akafa asina vana. Zvatakataura last time mazviziva ka. Pamusoro penhaka pesungano nezvimwe zvinhu zvakangodaro daro. Muzvidzokorodze zvakare. Ndiyo yatinoti part 1
under nyaya iyoyo yekunzi vanobvunza Jesu pamusoro pekumuka kwovakafa. That is under Mark 12 verse 18 to 27. Verse 21. Wechipiri akamutora akafa asingasiyi vana, nowechitatu akadarowo. Navanomwe vose havana kuva nomwana shure kwavose mukadzi akafavo. Okay, pane pamwe pandasiyirira pandanga ndichida kuudza. Pakunzi hanzi munhu uchi yakafanana neparabhoro yematarenda, tichitaura pazvinhu zvomweya zviya zvemweya munomu. Kanzi munhu wakapuhwa tarenda, matarenda akasiyana siyana, akatadza kuashandisa ose. Zvino zvichagoitwa sei? Zvibereko zvake zvakanga zvisingaonekwe. Zvino kana munhu akapuhwa minomwe, kana muchiziva dzidziso yangu ini pamusoro pemweya, ndakati munhu ane mweya munomwe akada kufanana naKristu pachake, kana kuti akatofanana naKristu pachake. Ndikati ini hazvigoni kuti munhu ave nemweya munomwe. Ndikati ndinoziva, kana muchiverenga mabhuku angu, munhu akanga ane mishanu ndiyo yandinoziva. Kuti pane une 6 handizivi, pane une 7 handizivi, asi mishanu zvichidzika ndoziva kuti zvinokwanisa. Ndikati pane mumwe anga ane mishanu akataurirwa mina, akasara ane mumwe chete. Zvakunzwisisika manje nezvekutaurwa zvematarenda zve. Ndo nyaya dzacho idzodzo idzi. Baba ndakatotaurawo ndichitotaurawo zvimwe zvinhu zvisiri izvizvi. Asi nyaya yacho inobatira ibaba. Anzi mukadzi akafa, homwe yafa, akataka kutaura pachishona, homwe yafa. Zvino chazonoitei kudenga? Haidzingwe here kana kudenga kwavanzi zichienda kugehena here? Yadzokere kunyama, nyama ndokwatinoda kwedu. Zvino pakumuka kwovakafa, kana vachimuka uchava mukadzi waniko kwavari? Nokuti wakanga ari mukadzi wavose vanomwe. Muona kunyomba kwavari kuita VaSadusi. Vari kunyomba. Vari kutongotaura zvavo kuti hakuna zvekumuka kwovakafa. Hamusi kuona kuti hazviite here? Murau wedu unotibvunza kuti tiite zvakati. Ko zvino pavanozomuka kwovakafa, vabva kumuka, uchava mukadzi we. Chimwe chinhu chavari kukanganisa ndechekuti mararamiro apasi pano haaziriwo mararamiro edenga. Maitiro epasi pano haaziriwo maitiro edenga. Maziviro emutemo pasi pano haaziriwo maziviro achaita mutemo tava kudenga. Apa vari kutongonyombawo zvavo VaSadusi. But hazvinoita here manje? Hamufunzi kuti kuchamuka bope here ikoko kudenga kwacho? Kana mukadzi ari mumwe chete, iye akaita varume 7. Chimwe chinhu chavari kuda kukorekta ipapo ndomafungiro enyu aya ekuti tichazonyananiswa nehama chichi. Tichaona vakafa vedu tigova pamwe chete, tigova semhuri. Munoshuwira kuti muchaona kana vana venyu vakafa, kana mazibereki venyu vakafa, mugova pamwe chete navo, muchigara sehama, sekuzivana kwamaita pasi pano. Izvi zviri kutotaurwa naSadusi naKristu kuti hakuna zvakadaro. Muri kuzvinzwa? Hakuna zvakadaro. Chatiri kushandira isusu kuti tive sengirozi kudenga. VaSadusi vatozvidhisimisa kudhara kuti uku kufunga kwakafa. Muri vanyombe vari kutitaura kuti izvi hamusi kuona kuti hazviite here. Kristu akabvumirana navo akati hakuna zvakadaro. Imi hamusi kungonzwisisa chete. Kana vari kunzi haasi kunzwisisa kwacho, ndisu isusu tinofunga mafungiro iwawo. Nekuti ningi wangu wakafara, ningi neshamwari yangu yakati hachazoiona kudenga meni. Taitenda pamwe chete zvakanaka. Tozotambira mutambiro wataita pasi pano, tichitaura pamusoro penyaya dzatakaita pasi pano. Hakuna zvese izvozvo kudenga. Mava sengirozi, vashumiri vamwe.
Jesu akati kwavari, hamuna kurashika here? Ndakarashika ndiani? Ndizvo hanzi. Kuzotofunga zvangu kuti girlfriend yangu iye yakabva zvofa gore madiro ataita nazo, taita zvose, zvino akafa. Kuti ndichafa ndakada mumwe mukadzi pasi pano, hazvikwanisiki. Nhari tungomirira yetu zvimbonosangana kudenga. Kana uri mukadzi iwewe uchida kuroorwa zvakare, murume wako afa, ndozvitaura zvakare. Hazvisi zvokuti unongoenda uchingonotsvaga mumwe pasi pamurayiro, uyezve tichibvisawo upombwe pamusoro penhaka. Maona, zvinongoafekta nhaka nguva dzose. Kana uri mukadzi iwewe wakafanira kuwanikwa, sezvokutaurwa navasadusi izvozvo, nomunun'una womunhu afa, kana imwe yehama yake yepedyo, kana achinge afa. Imwe vakadzi vakanaka, mokwanisa kugarira vana venyu zvino. Muchiita zvinhu chihure chenyu, makagarirecha vana venyu. Kana wakaroora mudzimai wako akafa, unokwanisa kutora munun'una wacho. Chinonetsa ndechekuti hauzi attached kuna munun'una. Murikuona manje? Ndo panonetsa ipapo. Unenge watonzwirwa tsitsi nekuimba yatezvara. Iwe wakaroora mukadzi mumwe chete, hauna kuroora mhuri yese. Ndo pane advantage yekuve mukadzi ipapa. Zvinonzi iwe munun'una wacho waenda unoita chigara mapfiwa kutsika dzedu zvakanga zviripo. Dzimwe nguva waitomanikidzwa kuti uzviite. Dzimwe nguva waitongoona kuti culturally hazvinongoitwa nemunhu wese wotongoizviita, nyange wakanga usingadi, nyange wakanga wane chikomba chako chakanga chiita chichimhanya newewo. Ndokutsika kwedu. Asi unokwanisa kuramba uchiti kwete, vanga vakarorana, mukoma wangu havana kuroorana. Kana uda kutoroora inini, wotobvisa imwe mari zvakare. Nekuti ndikufunga kunoroorwa kumwe. Kazhinji kacho vakadzi havanzotaura nyaya yekuroorwa, yekubvisirwa imwe mari nekuti mari haikauya kwavari. Vanototaura zvavo kuti ana kutotiza mukumbo namukadzi womumwe. Tozonzwa akugara kwanhingiyo. Ima makamirira kuti muchamuendesa kunani? Kuna bamukuru. Ndo pane simba remukadzi ipapa. Angagarwe nhaka nomumwe wanun'una kana mumwe wehama yemurume wake, asi kuti murume chigara mapfiwa kuti chiuye, pane mubvunzo, panototsvagwa unoda. Maona, okay, zvekumanikidzwa zviripo, asi panofanirwa kutsvagwa unoda. Noda kunyaya yemukondombera hazvichawanzoitika zvozvo. Asi nyaya yekuti kana murume wako wafa, wakunotorwa zvandanga chitaura zvichita kuti wakanga wakaroorwa kwakatiyo, wakuenda kwachitiyo. Hazviko izvozvo mubhaibheri, hazvisi kutaurwa kunzi zvinobvumidzwa pamusoro penyaya dzemurau wenhaka. Kana watodaro watova chifeve, murikuona, ungarambe kuti aiwa, handisi kuda kugarwa nhaka, ndoda kugara ndakadaro. Unoona, ndichigarira zvangu vana vangu. Zvinonge zvisingaite chifeve zvakanaka. Unoona, wakatongogarwa nemumwe munhu asina woukama wopedyo, watova ufeve.
Ndopamakazonzwa Bhoazi achiti, uri mukadzi akanaka, hauna kumhanyisana navamwe varume. Ukati murume wangu afa ndoswera chimhanya zvangu nechi. Zvikanzi hauna kuita chihure, hauzi chifeve, hauzi bombwe iwe. Unzwa mhombwe munhu. Ndo matauriro aBhoazi kuna Ruta. Tofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Sungano ndiko wakazvisungira kumhuri yomurume wako. Ndopamunonzwa Ruta achiti, mitemo yenyu ichava semitemo yangu, Mwari wenyu uchava saMwari wangu. Muri kuzvinzwa? Hama dzako dzichava sehama dzangu. Ndozvamunotaura pamuchato muchidzokorodza, asi kana takuenda paparikritika hamuchada kuita. Mukadzi mungofirwa nemurume chete, munonzwa kuti ane chikomba somewhere, akutogara zvakapota achionana nechikomba chake. Zvakutobuda kunge zvinonzi vakauraya murume kuti vaswere vachifara zvavo vachiita happy vari together. Umhombwe ihwohwo, nyange wakaroorwa zvakanaka-naka, umhombwe. Iwewe kana uchida kuroorwa, kana kusina ananabamunini vanokuroora, iwozvifungawo pamusoro peupogu hwako kuti chii chakanaka. Ndarambwa kainini nanabamunini nanabamukuru navose vokama. Zvakanaka kuti ndidzokere kumusha kwomukadzi, kumusha kwababa vangu semunhu arambwa. Waona manje, chivanhu ichocho futi. Wabva pamba patezvara, wasiya zvose. Dzimwe nguva navanacho unosiya woenda. Kana ukatakura vana vako, okay, you can take your kids back to your father's place. Kana kumba kwehanzvadzi yako, whoever is still alive, kumba kwamai vako. Wava ikoko, watotyaura relationship pakati pako nava. Waita samukadzi wakarambwa, vakuramba, ndizvo zviripo. You can get married to anybody else. Unoona? Ipapo ndo panozopinda nyaya yekuti murume wako wakafa. Kana pasina akuramba kumba kwatezvara vako uku, kumba kwemurume wako, uchiri wakabatanidzwa nemhuri iyoyo, haukwanisi kuenda, haukwanisi kubvako, uyezve wakabvako hakuna chaunotakura, unongoendawo zvako uri munhu. Makazviramba zvisika pamutemo yenyama kuisa mazuva ano. Vakadzi makazviramba kuti zvakaoma zvezvi, kana zvekuroora hatichada. Makaita chinhu chiri clever chokuti makuda kubvunza maproperty laws, asi zviri kumberi uku ndo zvakakuomerai. Muchazodzidza zvinhu time. Muri kuti haiwa tichaita savarungu, tichaita sezvinongoita mamwe marudzi ose tichingoita chihure chavanoita. Fine. The implications yekuti vana vanorohwa nezvivi zvamadzibaba avo ndozvamatanga. Muri kuisa vana venyu pai? At least kare vaita nekutadza kwavo. Zvoi mukutovapa key yekuti haiwa ngavarohwe nokuda ngavatedzere zvatinoda isusu. Vabvisa mamarriage. Changa chakanaka nekuti akomana hakusina mukadzi akati straight mazuva. Kana isi totobvumawo kuti mukadzi ari straight kunomuwana. Zvanga zvakaipa zvazvo. Okay, munongogarisa nawo, modana nawo zvakanaka, pasina kurambana. Wotoziva kuti iwe waakwaningikiri. Uchingozvizivira usina kuroorwa nemunhu. Zvanongonakawo. Nokuti ndokwanisa kutsvagawo mukadzi anenge akashandiswa navanhu vose. Takabvuma kugara tese, anongouya kugara kumba kwedu.
Kana rikazofawo anongoramba ari kumhuri kwedu osvagirwa mumwe murume zvakanaka, zvinomupa chiremera. Kana rambenge riri bombwe zvaro ranga riri at least akuzikanwa kunzi ndewekwanhingi. Maona kuti nyange achitongoonekwa achifamba nemurume wake zvinonzi iri freelance. Zvichioneka uri freelance adatora hapasisina varatedzepesa. Kana kuri kumutsa kwavakafa, nokuti kana vachimuka kwavakafa havawani kana kuwaniswa, asi vakaita savatumwa kudenga. Hanzi hamuzive magwaro nesimba raMwari. Amen. Okay, just explain how Moses is. Kana kuri kumutswa kwavakafa, hamuna kurava here pabhuku yaMozisi pashoko regwenzi kuti Mwari wakataura naye akati, ndini Mwari waAbhurahama naMwari waIsaka naMwari waJakobho. Haasi Mwari wavakafa asi wavapenyu. Marasvika kwazvo. Zvinoreva chizvo pakuruka, asi panomutsawo dhibheti yakakura chaizvo chaizvo kunzi Abhurahama, Isaka naJakobho havana kufa vapenyu. Uri kuzviona vapenyu panguva ipi? Iyoyo here ari kutaura? Kana kuti vachazova vapenyu zvakare? Zvireva kuti hakuna munhu unofa. Kufa kwapasi pano hakuzi kufa. Uchatongomuka chete. Usafunga kuti zvinhu zvaperera pasi pano, kwete. Ndizvo zvaari kuda kutsvaka kutaurira VaSadusi. Kuti musafunga kuti imi kana mafa zvatopera, kwete. Muchamuka. Saka itai muchiziva kuti muri vanhu vachamuka, kuti Mwari acharamba ariko. Anenge achida chii? Anenge achida mubayiro wake. Zvakakutaurira kuti muite zve, anenge achakubvunza kuti ko makazoita sei kupai pai? Ina handisi kuona zvibereko zvenyu, handisi kuzviona. Alright, tipedzere ipapo. Asi kubva pavhesi 25 kusvika pavhesi 27 pakakurawo, panodawo nguva yakati zvidawo awo. Mwari ngatidzidzise kuchengetedza murayiro yake, tidzidzise kuchengetedza nekuziva kuti imi ndimi moga Mwari. Nyange tikafa hakuna nemumwe Mwari kwatinoenda. Tichatarisana nemi pakumuka kwedu. Hakuna kwatinotiza nako. Hazviperere muguruva. Takanga tiri naMozisi unotitaura kuti takanga taigara mamuri kubva kare, nyika isati yatombovapo. Naizvozvo tiri vapenyu nokusingaperi. Mwari tidzidzisei kuti tisava nezvifananidzo mukati meupenyu hwedu, tingarashike tikaparara. Ngatirege kubatwa nekushayiwa njigereko pasi pano, asi tigare takagadzirira zvedenga zvokutsvene nekurarama nemi. Tizive kuti muri Jehovha unoyera, munogara nokusingaperi. Zita renyu rakakosha, zita renyu rinofanirwa kurumbidzwa. Patinorinzwa tinofanirwa kuzvibvunza nekumira zvakaipa zvedu zvose. Tichengete rugare netsitsi nenyasha, tive namasabato pasi pano, tichikuudza izvo zvatakadzidza kubva kuna madzibaba edu navakatitangira, vakaona imi, vakataura nemi, vakagamuchira zvinhu izvi kubva kwamuri. Tive nerugare rwokusaurayana, rwokusabirana, rwokusava noupombwe, rwokusareva nhema nekusava noruchivo, asi pave nezororo panyika, iwo masabata edu. Mwari tinokutendai nechidzidzo chamatipa. Garai nesu kusvikira rini narini. Amen. Kusvikira tichisangana zvakare, hama dzadiwa,
Ndini wenyu muparidzi anoti sarai zvakanaka. Amen and amen.